shuwa ngangofe ende nekwakuda kwanga ari kwachona sinondura amazama ya zotoita amai tubasunungura vana baba rere vana ngompa kupruga marambo ame moya ni neri tumtwani so 24 matanga muri mudare ndimi maka mangara muchasobuka mopika mosumudza rukoni ruri ruchi zvachataura chokwadi pamberi pamambo zvese zvandichataura ichokwadi pamberi pamambo akanaka toda kuti mupe mhosvo yenyu muchidimbu kunova mamhangarira seyangu semufananidzo anoroya hanasirire sobranga oibvuma kana kuiramba tapuwa mukana wokurondedzera mese mati yese aibvuma kana kuti airamba makagara zvenyu pasi asi mutaurisa mafambiro emukadzi wangu wakurondedzera mukadzi wangu anoba, mukadzi wangu ipfambi, mukadzi wangu anoroya. Ndagonowa pasi pangu ndekwako inani usazonditi kwa ndima nditaure. Iwe utaura pakananga nenyadza nyadzangu. Mukadzi wangu ipfambi. Akanaka kuzvikonzero zvakawanda. Muchainda kuzvikonzero kusvika kuprazire kwavavo. Amai, hanzi izvo nemurume wenyu muri pfambi. Mune bvumere mhosvo ikati munoiramba. Ndoiramba. Ai ndinoiramba makandiona seupfambi hwacho. Musoro ichangamira. Inini ndichigara naamai ava ndinovatsiura ndinotaura navo ndichivatsiura kuti mafambiro amunoita handimafariri. Siyai kutamba navanhu vamunotamba navo handivafariri. Handifariri hunhu hwavo hwavanofamba hwavanoita. Vanoinda kusaidhi kwemunhu uya wandiri ndichiti musatamba naye vachiramba kuhwa zvandiri ndichitaura inini. Ndichivatsiura kudaro vanenge vachitondipindura kuti aiwa inini ushamwari kuita ushamwari nemunhu wangu hamugoni kundikonesa imimi. Zvingatovena ndingatoparadzana nemi kwete kuti ndingasiyana neshamwari yangu. Ndingatosiyana nemi kutoparadzana nemi pakuti moni tisiyana neshamwari yangu. Zvakadaro tiri papo futi vanobuda pamba vanoenda kwavaenda tisina kuwirirana. Vanoita mwedzi nehafu ariko ini handizoti koko vari kuita nezvei. Saka handizivi kuti wepapo Tana kunini yakanaka zvitosite. Ndauya kuzoramba mukadzi anofamba. Mandi macha anofamba. Ifambi here kana kufamba. Ifambi. Ifambi. So umwe metaura zvakanaka. Ndinga mango. Hello. Right, mira ndikufonera ndomatari. Ambe hapana chamunopikisa here chikutaurwa nemurume wenyu. Ndopikisa. Ndopikisa. Taura. Ndikati ndopikisa. Taura izvi. Inini nyaya ndakakonana nemurume wangu. Akwete upfambi. Inyaya yekuti ndandiri shamwari yangu yandotamba nayo. Taurisai. Ndiye shamwari yangu yandinotamba nayo. Saka shamwari yangu yakamboya ikatukana nemurume wangu. Ini handisipo. Yakabva shamwari yake achitukwa musikana womushopu menyu. Anyengwa nemurume wangu. Vakabva vatukana. Vatukana kabva vakanditi maiwele. Shamwari yenyu yauya pano tikakonana zvisingaiti. Saka imimi neshamwari yenyuka shamwari yenyu zvaita pano hazvina kundifadza. Ndikabva ndati koma chii chaitika? Kwauya achiti achinetsana nemusikana wokupi wekushopu. Anetsana nemusikana wokushopu saka tazosvika pakuti musikana waya mai vaya vazonongedza vachiti tikatoputsa kuti kurovana. Tikati alright hapana chakaipa.
Saka iye vakabva vanditsura, vakabva vatombodana bamukuru vangu, vakabva vakataura nyaya iyoyo. Ndikati bamukuru ndazviwisisa hangu. Zvazodero pakati umwe musi so nokuti tiri 2 vakaonetsanawo namainini. Ini ndisipo futi zvakare, ishamwari yangu iya. Kwai vatukana. Murume wangu akabva ndidana. Akabva ati tukwa kuti pane imi hamusi kutaurisana muri 2. Ndikati indakaona mumwe wangu uyo achiti kwai shamwari yako yenyu yakutukai, yandituka. Saka ini ndaona uyo vakaninyarara nchibva ndanyarara. Abva vati saka imi garisana zvakanaka. Ndikati alright. Saka musi ndaitogwara ndichienda kuchipatara. Chibva ndaenda kuchipatara. Chibva ndadzoka. Mangwana azvo dhokota akati dzokai kuchipatara. Chibva ndaenda kuchipatara. Ndichibva ndadzoka. Ndadzoka ipapo vakandiwana mutauni vakabva vandifonera. Vakabva vati muri papi? Ndikati handichiri kuchipatara. Alright ndiri mutauni. Vatapinda mota, vatauya. Abva tatanga kutaura ndikabva ndati asina handichahwisisi nokuti imi makata sekuti moda kutiyananisa. Asi unomwe wangu hatisi kutaurana. Kwa imi muri wrong. Nokuti imi shamwari yenyu haidi kuti hamudi kusiyana nayo. Ndikabva ndati aiwa izvozvo handisi kuzviramba. Asi ndiri kutaura pakuyananisa kwamataura. Semasho kwamataura kuti imi muri wrong. Izvozvo handizvirambi. Saka todi kwa imimi saka neshamwari yenyu moda kundiuraya. Ina ndiri munhu anga achihwa chigwere chomwoyo madhezi yayo. Saka ndakahwa BP yangu yakabva yakwira kwa imimi neshamwari yenyu moda kutondiuraya nokuti shamwari yenyu yakambouya pano. Tikanetsana futi ndikakudza iko zvino yakazonetsana nemukadzi wangu ngati aiwa ini baba walinda anga ndisipo. Handizvirambi nokuti ishamwari yangu. Sekuudza kwamandita ndapanika nokuti mandiudzwa kuti imimi munoda kundiuraya. Nyambe. Imimi shamwari yenyu ni murume. Ine murume. Ndizo. Kuba. Ko imimi makambowa nomukana wombotaro ni murume weshamwari yecho nere. Ya murume ndakambotaura naye asi murume uyu nyango kumukadzi wake nyanga akataura futi zvinongoita semu hana chanoti chaanohwikwa murume. Saka ndakangotaura naye but even kumukadzi wake murume wacho nawo hana chaanotaura kumukadzi wake. Right. Saka wavingei manje. Uda mukadzi here kana mukadzi andichamudi. Nyaya yacho kaivi. Mukadzi andichamudi ngotaura kuti ndinomutsiura zvakawanda ini mukadzi andichadi. Mukadzi andichadi nokuti ndakutochawo kufa nokuti chandakatozoona futi takagara kwakawanda makore ndichivatsiura pamusoro pemunhu iyeye. Munhu kusvika pamba achindigwisana shamwari yavo nasisi vake. Vachiuya ndichivaudza kuti imi munokuona shamwari dzenyu idzi hamusi kuona kuti dai vanga vari vanhu kwavo vaisashinga kusvika pamba peshamwari yenyu vachizondishaudha vachizwa kuti munotamba mese. Imi hamusi kuona kuti vanhu havasi right here vanoshinga kuti imi muchitamba mese vouya kuzondishaudha pamba. Saka imimi siyanai nekutamba nevanhu ava. Ipapo vanotopindura kuti zveushamwari hamungandikonesi pamakonana inda handisipo. Ndoti ndizvo kuvepo mamusipo but ndikukuudzai kuti nokuti ishamwari dzenyu muzive kuti wambozori kuti akadanana nani shamwari yacho mudzimai wangu kuhwa kuti akadanana nandina. Asi chinondipa kudaro ndechekuti wachona ikoko vanenge vachiinda kuno wandeni chivaramidza kutamba nawo pane semuraini takatombwa kuti nyaya yakatombonzi aida nemurume womunhu ikoko kwandeni chivati shamwari musadi musainda ikoko asi ivo vachiita navo zvadaro vanobuda voenda pamba hatina kuwirirana. Ndinovafonera kuti ko imimi maenda muri kuita ikoko chaita kuti muende ikoko chii nekuda kwokuti here ndikuti imimi siyai kutamba neshamwari yenyu imimi munobva kupi? Pamakabecha. Pamakabecha. Saka vanombobuda pai vachimboenda kupi? Vanobuda vachienda kushamwari yachona ikoko. Vaenda kushamwari kwayo shamwari yacho inogara kupi? Inogara muvillage imomo.
ndokuzowa futi tamboti takugara pasi tichitaura nayo tichivadziura kuti siyana nemunhu ndokuzowa ndagwa futi kuti ikoko kushamwari ikoko kwakatotengwa mafiriji akachengetedzwa ikoko kune mari yakachengetedzwa ikoko ini zvandingazivi saka mafiriji nemari ndo zvandakabva kuti ndo zvaitochengetedzwa ikoko futi mushure mokunge tichimbotsiurana nawo nguva yose nonga makore atowanda nokuda kushamwari iyoyo vanomboenda neshamwari yavo vanoenda nokadoma vanoenda saka ini ndo wakuti kune mafiriji akatochengetedzwa ikoko nemari ndo wabvunza koimi zvatinogara nitaura nemi kuti koshamwari yenyu siyana naye koimi kushamwari wanyu usingadi kumbopera wakaita sei saka izvezvizvi mafiriji amuri kutaura kuti yandigova muchiti makachengetedza mafiriji ikoko kumunhu uya ndowarambidza futi mari kotone mari inosvika kuma200 kumunhu uya ndowarambidza futi ko ndoziva pamwe kunotone mubhedha futi ikoko wozi mubhedha wakatauriki nokuti vanotaura mafiriji nemari asi indoona kuti saka mashoko avanenge vachitaura kuti indingatosiyana nemi pakusiyana neshamwari yangu vanenge vachitaura chokwadi saka zvondoita ndongotsiura mudzimai wako kuti muchingazviite ungomutsiura kuti muchingazvipambe pamusoro ichangamira haipapo inini kutaura chokwadi ndenda kutoshawo hwangu upenyu kuti ndofa nokuti ukaona munhu anoshinga kuti munhu anouya pamba ogwisana neni munhu iye anoti handisiyani nemunhu iyeye ini ndenda kutochira hwangu ndogona kungofa saka imi maimi ranzi nemurume une handichakudai utudi ini murume wangu ndanichimuda nokuti handina chipfambi chandakaita ini murume wangu ndinomuda nokuti chipfamba handina asi yekunzi kushamwari kutamba nayo aiwa izvozvo handirambi asi zvokuti pane zvandakaita kana kuti neshamwari kana kuti kudii aiwa ipapo inhema asi zvokuti shamwari aiwa nyaya iyoyo ndinoibvuma handirambi ndinoibvuma. Mauya nani? Ndauya nababa nasisi. Kwaiwauya nani? Ndauya nababa nanabhuda nanasisi. Shiwabuda piri wenyaya yacho. Ima hamusi kutepa mambo. Aiwa handisi kutepa, ndaida kutokuratidza kuti ina anotondirova. Mapika ndaida kutongokuratidza. Hama dzekutotanga nedzekuma namai vari kurambwa dziripo. Mambo wada kutaura inini. Shishenu. Mbogara bzeni pati mbotanga nangu. Shishenu baba. Mana. Mamashonga ataura pana. Akanaka weri. Aiwa, mashoko anga achitaura. Mukati zvikuitaurwa nomukwasha. Ndakatongopinda mumazviri zviriko. Tichizama kuti ndau achindorondedzera kuti mwana uyu unotamba nemunhu wandisingadi. Saka ndobva ndamutumira vane kodzero, vana mukoma wacho, kuti idai munogadzirisa nyaya iyoyo. Vaendawo, iye ndo paanoti akuve baba. Tumani tichi? Iye ndo paakanoti akuve, uya endai munodzoka, endai munouya nababa venyu. Ndobva ndaenda kuti kumba kwake. Tanosvika tanogara pasi. Saka nauyo kuti aindorondedzera achiti handidi kuti atambe nomukadzi uyu. Munhu ndikasiyana ndichita kuti ndaitsibura. Zvino tichangobva kondodowa kwevamamwirana kuno. Alright, garai nisasi. Ameno. Wanenge asumuka. Musoro imam. Ini ndinoitwawo maishauke. Ndakazvimirira pamusoro pemusikana uyu. Muramu wangu. Ufunga vava nemakuru vari mukati memereji yavo. Asi kunesana kwavo hakuna kuchakanasa. Ufunga ndichipinda nyaya dzacho ndaifungidzira kuti sevana vari kukura kuvatsuura. Papa pari kutaura muramu wangu kuti uyu akaruda. Ini hangu ndakazviwa. Ndazviwa ndakangoti asi munhu mukuru ndikati regai ndinyarara. Iye andiudza. Muramu wangu haana kukwanisa kundiudza. Ozodzokera ndakanga ndisipo. Vakoma ndoda kuenda kumba. Ndikati manje nandi endana vakoma. Vakatofonegwa papa yavo vakaenda. Mumwe munin'ina wedu tese naiyeyu. Nyaya dzikataurika. Uyu muramu wangu akamishana kuti anoda ini kadai nababa.
ndakanga ndasotsoka musi wavatonodzosewa nyaya dzaiti vaita 2 nights vari kumakadzi vakanditokera akati ngakuye Maichauke. Ndakaenda nababa nehanzvadzi dzedu 2 nemunyanya tichifungidzira kuti nyaya tiri kundotaura nyaya. Muramu wedu uyu ndikamuti aiwa iwe zvauri kuti uyu akakuti angatadza kuramba mai Mike mukuru wake angatoramba. Saka iwe chine umbowo chotaridza kuti uyu munhu akakuramba chii takashayikwa kubuda. Alright, imbangu ndingamakasununguka kati isu vanhu vacho kana muchiona kuti munhu hamuchamudi musi zvandiri kutaura zvakaitika musi wa29 last but one Tuesday tichibva mushama wana tikati nyaya yapera nyaya yapera pasina 3 days ndobva taura nyaya kuti madamwa pamambo panogwa Samuel. Zvinova zvinhu zviri zvandishamisa madzimambo kuti inini ndiri mukadzi wokwachauko ndinonyogwa kuzobhadhara mari yedare pano ndakamira sana. Ini ndangouya ndichingati kuninga nyaya woti nyaya ngaibhadharwa navadhuwe vabhadhari mari yedare kataiwa zvimambo imati makazonongana nyei mambo mari hatina vaibhadharira ani kwai asungwa eka anobhadhara kamari anobhadhara kwakane akamuroora yaimwe naibvunza yangu ndoda kuti kana mangwana vakuita futi dzimwe nyaya vapagadziriseipa indizvo mukadzi wokuva handimi chizobhadhara mari yepasi idari saka handiziambuya chinoitika ndechekuti muri kumboona kuti ndimi manonoka kuona kana kuti muda topa challenge kuti ini handifanirwi kusungwa ndi mukadzi wemunhu. Uyu ndio timu renyu akusungai mese achizoda kuzokurambai futi mese muri babata saka ndawama kuzviti ndiri mukadzi wapresident ane ndo padare mufunge ozira chaaendera padare mauya kuzorambwa nekuudzwa chokwadi ndadani pagadzira mwazonogadza ndanoaganzira mambo ini ane maraitsi wayo kukusungai nekuzotiratidza kuti ndakusungira izvipi kuti ndakuda ndiri gadzirise ana vaguti akudanana kana ndakukurambai nepaakusvika nenyaya dzacho natigara zveni pasi handitavhunza matimana ese iwe mukadzi wako ari kuti ani murume unomuda iwe uri kutizve inini mama kuti ndidzokerane nemukadzi wahandichamudi because handingangofe shuwa ndingangofe ende nekwakabuda kwanga ari kwachona zvinotoita hama dzamai ava zvotoita amai tovasunungura because isusu hatimanikidze munhu munomudari mangwana anonosvika mumuvhadi ataura nyaya yake yokufai anobva afa unzi dari ndo rakandifoseredza kuti ndife dzahama dzake saka ini ndakusunungura amai ava ndakusunungura amai ava kuti kana muchimuda imini siyanai naye muitenyu life. Handisingazivi kuti ndachikumbira hangu kuenda kukoti kuti kuenda pamukoti kuenda kukoti kuchitokusi mupindure mambo pamusoroi ndine urombo mukawana mambo akanyorova muvakudzei nekunyorova kwani wakutuka mambo kana wakutaura izvo handakunzwisa zvamataura me handokumbira kuenda kukoti kuenda mberi pamwe ndendakanganisa because ndendatopanika kuti uya aramba kao mupe gopo vana baba rere vana wampa gopo marambo kame moya nerist mtwani So 24. So 24 moya nerist yini tozokugwari zvinzvini iwo nonyoro yako vonyoro yako adwa zvinhu unonyora zvenyu unyora zvako so 24 12 iye yavataura yava yavo kune kumberi ndavega munozodzoswa kuno mazvano isusu tavapiwa masimba hatingambofoseredze kuti uyu ati handichadi
anobva panapa ovhatsikwa nemota kana kusvika kuyabva abatwa neBP aibva afa. Ini ndamuti aiwa no usarambe mukati iwe yako iyi kana kushida izvozvo uenda kukoti takugwanisa zvinhu zvenyu wouya panapa ndinokupa LC4 uenda kucivil court uenda kwaunoda kana unaenda kuHarare oro ukaenda kupi ndokuti isusu tinotonga nemutemo iyo yaitotonga nemandi chaito ngomana yakuti nemapepa kwamagistrate civil court unoona bepa rabako rimwe roenda kuHigh Court rimwe roenda kuProvince rimwe rosara paDistrict rimwe roya kwanjiri aziva sa 24 saka ari kupe mukadzi wako izvozvo ari kumba kwangu ipapo ndachitokumbirawo changamire kuti achiramba ari kumba kwangu ini handichakwanisi ndaitokumbirawo kuti abve aende kumba kwavo zvinhu zvake. uri kunzi handichakudi kumba kwangu uri kunzi wa sisi wacho baba varipo vari kuzvinzwa uri kunzi ari baba Mungu mambo ndiri kuzvinzwa. Kweli kana mwana wangu aramba ini ndikagoramba ndichirumatidza kuti ndakatira yakuda kunorumatidza mufasha uyu. Ndikaona kusingaita muri padera kutumira avo vane kodzero vana vatete vacho kuti vanogara naye pasi vanotaura vari voga ivo nditise baba buyai izvo kunowanditi patsamba yake achinyoresa wakanyoresa kuti nevabereki vacho ndizvi kuti ndindopinda munyaya yacho pakudii kana iye ati mwana wangu handichamudi kusini ndingagoziti kudii. Okay. Asi vana ndoenda navo. Vana havasari ndoenda navo papo. Pane une vana nomwana wangu une vana vatatu paari papane nu. Mwana mutemo wacho watoshandisa mune 18 years. Ari kwamai vake. Ari kwamai vake. Aduza. Ndikuzwa. 18 years. But tozoona kuti anenge achichengetwa sei. Anokwanisa kudzoka kudaro kuti vana vangu vazotengeswa zvakanaka. Tinotora vanhu vacho. Asi mutemo 18 years. Vana kavaini. Munogara village rimwe chini? Aiwa. Togara kuno kwana mati kuti aiwa vanofamba mberi ngokwana. Munogara village ripa? Isu 34. Kuno kwana matipisa kuno. Pana machipisa. Pabotere kwa. Irapa. Vile yaru. Mozoya mswa 24. List yacho pati. Motora mwana wewe. Zvakanaka kama. Motora mwana wewe. Roga kumba. Tozopedza nyaya yacho mswa 24. Ne list. Zvinzisa. Yeah, tazvinzisa. Samkaini. Mbogara pasi kambuya. Mbogara pasi baba, tibara kamtani. Hadise zvidi maoko